Right vazukuruka, apa ndoda ndingokuudzai nyaya yakakosha. Handiti nyaya yakakosha yaya nhasi toda kuti mbotaura pamusoro pezveutano hwako neutano hwangu. So teerera, kana wanga usati wasubscribe, turn on your notification bell so that every time I upload a video you'll be notified. Inzwai kavazukuru, ndine muzukuru wangu anonzi iye Dr. Kaseke. Ari kuita mabasa anoshamisa vanhu vaari kubatsira kuchipatara chake kana kuti isejari. Kusejari kwake ari kubatsira vanhu vakawanda. So kana une problem yauinayo ine chekuita neutano, aiyo wakasununguka kubata vanonzi Dr. Kaseke, avo vanowanikwa Bulawayo, handiti kuBulawayo. Nhamba dziri pascreen. Vane inonzi iyo Taproka Herbal Center kuBulawayo ikoko. Aunonobatwa zvakanaka. Kunyange paya pakatomborwara uyu anonja master ndoko akanoponera ikoko. Handiti kunyange vesana vanchoga vanotoziva nezveikoko, macelebs akawanda. So ndiri kuti kudii, ndiri kuti kana uri muBulawayo, uri muzukuru wasekuru Saint, aiwa enda kuTaproka Herbal Center unobatsirwa nemishonga, mishonga yemaherbs. Handiti also vane inonzi iyo mabone fresh recording studio. So munzwaika muzukuru, kana uri artist anoda kunge ari anosumukira nekukasika panyaya dzemumhanzi, aiwa wakasununguka kuenda zvakare kumabone fresh iyo inowanikwa Bulawayo zvakare. Maartist mazhinji ari muBulawayo vanoda kusimuka fast kana uchida kurira nekukasika, enda kumabone fresh. Ikoko ndokuri kupushiwa music semusic. Ndo chanda ndinguvigirei pazuva ranhasi vazukuru, ndimbotaura pamusoro pezvemuzukuru wangu anonzi Dr. Kaseke. Ndichikuvimbisai kuti pavhiki rinouya tichaenda Bulawayo kumbonosvika paground. Handiti ndichanosvika paground ndonatsoonawo kuti mabasa avari kubata anoshamisa ndezvipi zviri kuitika imozvionera. From Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle, vabate panhamba dzakangozara pascreen idzodzo. Tichiti much love.